vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndinorangarira kuti nerimwe gore pandainge ndichishandira umwe mudhara, saka mudhara uyu mukoma nashi aiva munhu aiva nemari dzake, ndaimushandira as his personal driver. Then zvakazoitika ndezvekudai amai vake vakazoti vashayika, so the funeral was being held at his other house, but chavasina kuziva vamwe vehukama ndechekuti takazotonotora chitunha chaamai vake. Ipapo ndo pandakabvuma kuti ya munyika medu mune chinonzi corruption, highest level of corruption, because nerimwe zuva akangoti andifonera after amai vacho vabva mukushayika, ndokubva azonditi ndinge ndichizoya kumba kwake. Ndakabva ndaenda kuya. He then told me kuti ndaifanira kuti ndinge ndichiburitsa imwe pick up mugarage. Ndokubva ndaburitsa pick up iyaya, akabva anditi tenge tichifanira kuti tinge tichienda kuparenyatwa. Takaenda kuparenyatwa pakati pausiku, ndokubva azonditi ndike ndichipaka panze pegedhi amene kuti zvii zvaakaenda kunotora mukati. And then when he came back ainge aine mapepa awo ainge ainawo. He then told me to drive achindipa madirections. Takabva tazoenda kune imwe mortuary. Takati tasvika pamochuary paya, then the guys were already waiting. Vainge vatori necoffin, and I sensed kuti mucoffin mainge muine munhu. We then drove back to his place. Then ndokubva tazonzi taifanira kuti tinge tichibatsirana kuburitsa coffin reriya, because iye mudhara uyu ainge asingadi kuribata coffin iroro. We then went upstairs mukomanashi takangotakura coffin apa rairema sei. Takazoti tasvika mubedroom, that was when vamwe vakomana vandainge ndiinavo ndopa vakabva vazonditi unozviziva here kuti umu mune chitunha nhaiwe. Ndakabva ndati I can see kuti mune chitunha with the way that the coffin is very heavy. Chimbori chitunha chani? Then ndikabva ndazoudzwa kuti chainge chiri chitunha chamai vabosi vangu. Hanzi chainge chifanira kuti chinge chichizorara usiku hwose chirimo mubedroom mabosi vangu, and no questions asked. Mukomanashi takazoti taburuka kudownstairs, boss vakabva vazotipa umwe neumwe akapiwa bhanduru rake rema-US dollars. Mari iyo yomukoma ndo yandakazotoshandisa kuti ndige ndichizotenga mombe. Pari zvino ndine mombe dzinotosvika kuma 30 something, ndo mari yandakashandisa ipapo. Mangwana acho bosi vangu vakabva vazondifonera zvekare. It was late at night. Ndipo futi pandakabva ndazodzokera ndikabva ndazonzi apa ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda nevakomana vaya tiri tega, because ivo vaifanira kuti vange vachizosara. Mukoma ndakati ndichidriver navo varume vaya tisina kana mapepa atainge tiinawo apa tiine chitunha chatainge tiinacho at the back of the pick up. Hana yangu yaingorova, but vakomana vaya vainge vasingatombotyi vachirakidza kuti ivo this was not the first time to do such a thing. So mukomana chindo zvakaitikawo ipapo ndakabva ndazongosiya basa, ende kana ivo bosi vangu havana kana kumbogara vakandifonera. I think vakatongozviona kuti munhu uyu zvose izvo zvandakamuitisa zvakamurovesa nehana. He did this without his relatives knowing. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakaita kuti friend yangu inge ichizorambana neboyfriend yayo. This I did in the beginning of this year. Zvakaitika ndezvekuti akandiudza kuti ainge aine umwe mukomana wake waainge achidanana naye. Ndakabva ndangoboekana nazvo. Then ndikabva ndazoenda kune vamwe madzibaba. Madzibaba ava vakabva vazonditi ndaifanira kuti ndige ndichizotenga hangaiwa mbiri, ndidzo dzataifanira kuti tinge tichizoshandisa pamunamato wacho iwoyo. Ndakabva ndachizovapa mari, vakabva vazonditengesera hangaiwa dziya. Saka madzibaba vaya vakabva vazotora mucheka mutsvuku, ndokubva vazonditi ndinge ndichizodzisunganidza hangaiwa idzi nemucheka mutsvuku. Saka ndakadzisunganidza hangaiwa dziya nemucheka mutsvuku. Then ivo vakabva vazoita mhiko dzekuti manga makasunganidzwa nerudo, apa vainge vachitotaura vachiita sekunge vari kutaura nefriend yangu nemukomana wake. Saka vaiti iwe Rudo not her real name, newe Steven not his real name.
pose apa manga makasunganidzwa nerudo. Vakabva vati zvino ini nhasi nemhiko idzo dzandiri kuita ndiri kuti hakuna zvakadaro, ndaramba ini ndaramba. Vakabva vazobayirira bakatwa ravo ravainge vakabata pasi, then vakabva vapika vakabva vati izvozvo zvainge zvisiko, vaitofanira kutoti vange vachizorambana. Mukomana che ndakabva ndachizopiwa chigero ndokubva ndazonzi ndige ndichicheka mucheka uya then hangaiwa dziya dzakabva dzazongobhururuka mukoma, hadzina kana kumbodzoka. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ndakavabvunza kuti saka zvakazodii hanzi vakazorambana. Mukoma ndakatomubvunza kuti nhaiwe rudo kukuzongorambana nemunhu wako waunga uchiti unomuda, you feel him to the bone, what happened naisha? Hanzi akangonditi iwe it's a long story but munhu uyauya akatodhakwa brain handimudi. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti ndakaenda kuMozambique. Pandakaenda kuMozambique ndichibva kuSouth Africa ndaisatoziva kutoti ng'anga iyo yandainge ndakataurirana nayo iyo inotoita zvekutohaya mabhinya, zvekutoti munhu anotourayiwa. Ipapo mukoma nashi ndakasvika kuchangobva kuurawa kamwe kamwana kainge kari kacheche. Nanhasi uno ndinoti pose pandinofunga nezvayo nyaya iyi ndinobva ndanzwa hana yangu ichirova. Zvinhu izvi zvakaitika mainge muri mugore ra2018. Ndokubva ndati zviri nani kuti ndinge ndichitsvakawo zvinokwanisa kundipawo mari. Saka pamba pandainge ndichigara paigara umwewo wekuMozambique ainge akasouya muSouth Africa kudharadhara but aindiudza kuti aigara achingotaura nehama dzake kuMozambique. Ndakabva ndati nhaiwe haudi here kuti unge uchizoenda neni kuMozambique then wobva wazonondibetsera kutsvaka vanhu vanokwanisa kundirombesa. Akabva ati uri kuda kuromba? Ndikabva ndati ndikuda kuromba. Akabva azoti ainge achazofonera umwe mukoma wake achinditi mukoma wake akangoita mari out of nowhere, uye zvekare ainge aine chikambani chake achiita zvefishing. So akazondiudza kuti mukoma wake ainge akamuudza kuti kune kumwe uko kwaainge akaenda akanopiwa mishonga welaki. It seems as if vanhu vacho vekuMozambique havatombovhunduki zvimwe zvinhu zvinoitwa pakuromba. Saka ndakabva ndazoenda kuMozambique naye murume uyu ndini ndakatomubhadharira bhazi uye zvekare ndikamutengera kagrosari. Takanosvikira kuvhileji kwavo ndokubva tagara. Takabva tazobva kuvhileji kwavo tava kuenda manje kutauni kwainge kuchigara mukoma wake. Takati tasvika kwainge kuchigara mukoma wake then mukoma wacho akabva azoti ainge achatanga azofonera ng'anga yacho kuti ange achizonzwa kuti inenge iri free here, because aitoti sekuru vacho vaitongogara vari busy 24/7. Mukoma nashi takabva tazoenda kuya. Takati tasvika kuya zvishua ndakatoona kutoti painge paine vanhu vainge vakawanda. Ndokubva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichipindawo mudare ravo sekuru vaivai. Vakabva vazondibvunza kuti ndainge ndichidei. Ndakabva ndazovaudza kuti ndaishuvira kuva nemari yakawanda ende ndainge ndichida kuti pane zvose zvandainge ndichazoita muupenyu hwangu ndinge ndichingobudirira so easy money ndo yandainge ndichida. Vakabva vanditi muzukuru usanditambisira nguva, ndakubvunza kuti mari iyi uri kuda kuti inge ichiuya kwauri nenzira dzipi? Uri kuda kuita yekushandira here kana kuti uri kuda kuti unge uchitobuda mudare mangu watova nemari, watova millionaire? Ndikabva ndati sekuru inini zvekushanda handichadi nekuti upenyu hwangu hwose ndiri munhu wekuti ndaingoshanda as a hard worker but chandakabuda nacho Paris asi chandabuda nacho hapana. Saka kana muchitokwanisa kutoti ndichitobuda mudare renyu ndinenge ndatova millionaire kubva zvakanaka sekuru. Saka vakabva vati aiwa zvaita. Ndokubva vazondiudza mari yavainge vachida. Kabva ndazovaburitsira mari yandainge ndiinayo even though yainge isingakwani. Vakabva vanditi mushure mekunge ndatanga kuita mari ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka mudare ravo. Mukomana nacho vakabva vachizotaura nevamwe vavo vavainge vachishandidzana navo. Ndopandakabva ndazoona varume vaya vava kudzoka vakabata dish rainge riri replastic but ndakatoona dish iroro rainge rakaita kumomoterwa nenhunzi. Ndikatoziva kutoti mudishi imomo mainge muine nyama yainge irimo. Saka ndakatofungidzira kutoti zvimwe kuda mainge muine nyama yehuku but ndikati nyama yehuku ingazadza dishi kudai? Ndikati zvimwe kuda yainge iri nyama yembudzi. Ndikati handiti ndinogara ndichinzwa kuti pose panorombewa panowanzo kushandiswa mbudzi ndo yaunotanga nayo for my sacrifices. Ndikati zvimwe kuda
kubuda, maybe vanenge vakatogara vakatoslota mbudzi dzacho kudhara. Then vakomana vaya vakazoti vachinobvisa chimucheka chiya chavainge vakavhara nacho dhishi riya, ndokubva ndatoona kuti kuzva ainge atori munhu ainge akagurwa apa ari mwana mudiki. Sekuru vaya vakabva vazonditi ndainge ndichifanira kuti ndige ndichinhonga matumbu ake mwana uyo ainge akapondewa, ndinge ndichidya matumbu ake. Ndakabva ndanzwa kuda kurutsa same time. Vakaramba vakanditarisa vakabva vati uyu haangambozvigoni, ngabude mudare rangu. But ndakabva ndaramba ndakagara ndichingodzungudza musoro ndichichema, ndikabva ndati ndinozvigona sekuru, nekuti mari ndiri kuida. Vakanditi zveshuwa unozvigona here? Ndikati ndinozvigona nekuda kwekuti mari ndiri kuida. Then vakabva vazondibvunza kuti ndaikwanisa here kuti ndinge ndichizodya matumbu ake mwana uya asina kubikwa kana kugochewa. Ndikabva ndati handikwanisi, kana muchikwanisa ngaagochewe zvawo. Saka akabva azotorwa matumbu emwana uya ndokubva azonogochewa. Inini paakagochewa ndainge ndisipo, but akabva azounzwa ainge akaiswa pane rimwe zizenge. Ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndige ndichizomadya matumbu emwana uya wekupondewa asina kuiswa munyu. Ndokubva ndatanga kudya paya, ndakadya ndichingochema mukoma. Ivo sekuru nevadare vavo vainge vachitoseka zvavo. Ndakamapedza matumbu aya ndokubva ndazopiwa mushonga. Ndakapiwa mushonga, handizivi kuti wainge uri mushonga wei. Ivo vakangotora kapu ndokubva vati vainge vachida mvura, then ndokubva vazotanga kumixa mvura iyaya nemishonga. Vakabva vati iwe inwa nekukasika. Ndakabva ndazonwa mukoma. Ndakati ndanwa mushonga uya ndikabva ndatonzwa kutoti kana hana yangu yainge yadzikama. Saka ndakati ndakatarisa mudhishi muya ndikabva ndanzwa kutya. Ndakati ndodiniko? Ndotora musoro, ndotora rurimi, ndotora maziso, ndotora makumbo here, kana kuti ndotora maoko ake? But ndakabva ndazoona kuti zvainge zviri ndani kuti ndige ndichitora zino. Ndakabva ndatora zino mukomanashi, because ainge akabviswa mazino mwana uyu. Aita sekunge ainge akabviswa mazino ose mumukanwa make. Ndakangonhonga zino rimwe chete. Vakaseka zvavo vakati uyu imbwende uyu. Ndokubva vazotora zino riya vakabva vazorigadzira vakaita zvavakaita. Vakabva vanditi zino iri raifanira kuti ringe richizogara muwallet. Ndaifanira kuti ndige ndichizotenga wallet. Kana ndatenga wallet nemari yangu yekutanga yehurombwa, ndaifanira kuti ndige ndichizodzokera kuMozambique. Ndakadzokera kuSouth Africa mukomanashi, ndokubva ndazongokaruka ndanhonga mari. Ndakangokaruka ndanhonga bhegi rainge riine mari. Ndakaverenga mari iyaya ndikabva ndaona kuti mari yacho yainge ichikwana iyo kuita 20,000 rands. Ndokubva ndazotaura nemurume uya wekuMozambique, akabva azonditi ibhururu, this time uchadzokera wega. Ndakazodzokera kuMozambique ndiri ndega mukomanashi, ndokubva ndazonotenga wallet. Then sekuru vaya vakabva vazoigadzira wallet iyaya. Pose pandinenge ndiri, wallet iyi ndinofanira kuti ndinge ndichigara ndiinayo. Miko dzayo ndedzekuti wallet iyi haitendedzwi kuti inge ichibatwa nemunhukadzi. Saka ndiri munhu wekuti ndinofarira chaizvo kudanana nevakadzi ava vakanaka vanonzi maslay queen vemazuva ano. Saka ndinototi kana ndatanga kudanana naslay queen wandinenge ndichidanana naye at that time, ndinogara ndatomuudza, ndobva ndatomuti nyaya iripo ndeyekuti ininiwo ndine zvinhu zvangu zvandinoshandisa pamabusinesses angu. What I like about my slay queen ndechekuti vanhu vaya vekuti they are very straightforward. Ukamuudza kuti inini ndinoshandisa mishonga, she will say it's okay, will you be able to take care of me? And kana ukamuti chakati mumba mangu handikutendedze kuti unge uchichibata, she will never do that. Ndo zvandinovadira maslay queen, noti imwe mhomo iyi yekuti unodanana nemunhu anobva ada kutanga kungoita zvimwe zvimaresearch zvisina kana basa, kuti unoita basa rei, mari yako unoiwana sei, zvine basa rei. Nekuti mukadzi wose, inini bottom line ndeyekuti mukadzi wose akangoita hure so, because hakuna mukadzi asingade mari, hakuna mukadzi asingade mari. That is why ndakazosarudza hangu kuti zviri nani kudanana neslay queen waunoziva kuti as long as you be giving her money she is going to be faithful. Hakuna vakadzi vari faithful as maslay queen. As long as you can afford her, haambofi
akapa umwe murume chepakati, but imwe mhomho iyi inozvitamburirawo zvayo ndiyo inoti kana yapinda murudo newe inenge ichiita sekunge iri decent, but kupera kwemwedzi unonzwa munhu achiti ruda uri kwamusoro, ndoda kuiswa manails, ndoda kuiswa malashes, kowigi, ko zvakati, but at the end of the day munhu iyeye kana ukamuti zvauri kuita izvi wakangofanana nemahure angu, unobva wazviona munhu achitsamwa, because munhu kana uri decent, kana mari kubva kumurume waunenge uchidanana naye, kana iri true love unenge uchida mari yeye. Ndokusaka zvangu ndichisarudza kudanana nemaslay queens angu, because tinoudzana chokwadi kuti inini shamwari mari yangu ndeye urombwa, nayewo anobva atongoziva kutoti munhu uyu ndinofanira kuti ndinge ndichiita zvaanoda so that ndirambe ndichingoenjoya mari. So ndakati ndadzoka kuSouth Africa ndikabva ndatanga kabusiness kangu. It was just a small business sezvandainge ndakaudzwa. Ndikabva ndazonzi I was supposed to get involved in the transport business because hanzi kumberi uko ndikufanira kuti ndinge ndichizopota ndichideura ropa. I won't say kuti in what type of transport business am I involved in for the sake of my business. Saka ndizvo zvandakaita izvo mukoma, ndo marombero andakaita. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, strange things indeed they do happen in this world. Rekedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndinoshanda samaid. Mukoma ndakaitirawo mwana wamadam boss vangu kutsinye. Zvandakaita mukoma ndezvekudai, mwana uyu kwandii ndakati ndichiwacha, saka on that day ndainge ndichiwachira panze because the toilet yaiva neproblem yainge yakabloka. Saka vakangosiya vanditi sisi zvamuchatoita ndezvekuti muchatongobuditsa madish mubva mawachira zvenyu panze. Saka mwana wacho ane musikanzwa uye wekuti kana uchiwacha anenge achingouya achiita zvaanoda, achitambisa mvura, achiita sei. Saka vakati vabuda kudaro mukoma, ndokubva ndazosara naye mwana uyu agotanga musikanzwa yake. Haminoti ndakangobatwa nemweya wakaita sei. Ndakangonzwa kuti ipapo ndainge ndagarwa. Maybe I was too angry. Maybe it's not even a demon. Maybe it is just anger. So ndikutodawo kutoti vedare renyu vange vachindibatsira ipapo kuti is it anger kana kuti is it a demon, because ndakabva ndamubata mwana iyeye ndaida kumurovera pasi. Ndikati unorovera chana chevanhu pasi chikabva chafa chatsemuka musoro. Then ndikabva ndazongotora stay soft, ndikabva ndati ndoda kukunwisa stay soft iwewe wakapusa stereki wakajaidzwa. Ndakatora stay soft iya ndigotanga kumumanikidza mukoma, ndokubva anwa stay soft iya ndikamupakira ndokubva azotanga kurutsa. Saka vakazoti vadzoka ndokubva azoudza amai vake kuti ndainge ndamunwisa stay soft by force, but ndakabva ndatongoti mama handiti munomuziva kuti ane musikanzwa. Ini ndangoti ndichingopinda mumba, pandadzoka ndabva ndaona munhu achirutsa. Ndikamubvunza kuti ko chii chaitika, akabva anditi anga anwa stay soft achifungidzira kuti idrink. Vakabva vatowedzera kumurova, but mukomana acho ndo zvandakaita, ndakachiitira utsinye chimwana chamadam boss vangu. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.